ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu, togopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava, vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Amuri yeZimbabwe muri rudadiso, nhasi era rimwe zuva. Nhasi unoka tiri muguruve, ndofunga paya makationa tiri kuvayera shumba kwa mutoko kumabuja biedu. Tambosiya kumabuja, nhasi uno tiri kuguruve, asi nawo futi tiri pavayera shumba. Phakaipa siyalibingelela ke muli yeZimbabwe kuhlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo. Ngithemba ke liyakhumbula semthoko sikusemulini yako Shumba njalo. Namhlanje sikhona apha eGuruve asiko Shumba njalo. Sengisizwa ngani kumbe sengifeel out of place. Ndikumbotera vedzinza. Ongo muri yeZimbabwe nauya tisvitsa kuno. Inawu inosuwisa, inawu zvakare inonzi nevanhu hai zvazviko zvechivanhu, asi ndofunga munotondera nhau dzemhepo dzichibata vakasiyana siyana kunzvimbo dzakasiyana siyana, kunyanya zvikuru sei takanangana nevafi. Mhepo iri kupedzisira yati apa ndo pandakaurayirwa vanhu vachizotarisa vachiona mapfupa. Munoziva takakupa iye kurushinga, takakupa iye kunotoni, nhasi uno ngoma ndiyo tiri kuguruve. Rangu zita ndinodzendu neshamba. Indaba iyona leke balale emakhaya eyomuntu owabulawayo ngesikhathi sempi. Namhlanje umoya wakhe ithunzi lakhe selibamba emntwaneni. Sesithi konkona hambanini liyothatha lapho kulamathambo ami khona. Kunzima, singakhangela seziziningi izindaba esesizenzile ezifana lazona lezi. Sake sahamba ke serushinga, asithatha amaqhawe ayesegangeni, asahlangana futhi le ndaba ephosa ukuhambelana layona leyi eKamendi futhi layo liyayazi kuphosa kuhambelana njalo layona leyi. Elami ibizo nginguThadiwa Nashekhuthama. Ndakandisitaura dzakare ndakusiya yamandi iri kupisa iyi. Iwe chipinge. Zvakaoma. Njengansuku zonke asiyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nganyime mpururu. Musha una harangero. Tokumbira kakune mina mdzimire mabereka ana amtina. Mpururu kana mkanyayo. Mandibaya. Tokumbira gwara reupenyu. Inini ndinonzi Crispin Chiseko. Ndichizvarwa chomuno MUMUSHA muvhuriji MUNHU. Tine mwana womukoma wedu akashayika muhondo kuma 7-8 kuti panina, so ari panhonga kutokwanisa 46 years ari musango. Saka nyaya yekuti tizopinda mairi, pane mukadzi womukoma wake mufi yeyu akashaya, ashaya ndo pakatanga muzokosoko wenawi vosi kumusha kwame guru wake mukoma nawo ndo kune timu vakauraya mufu
vari pakati pokuchema vari mumba nebheke ripasi ndopakabuda mhepo yomufu kuti kwemi vanhu ukadhisoza pana pamuri kudei murimi makandiuraya muri kudei pano ndokubva vanga varipo inipekitimusoinhandandisipasi vanga varipo vakabva vataurirana nekwadisoza wacho kwanzi adhisoza nyaya yenyu muri kuinzwa here svanzaiva nyaya tinoiziva mosva tine bvuma kuti chiva munhu akapunzwa mumusha medu right from there pakatanga kakuita kanenge kakushereketa kutanga kutumirana mweya wetsvina ndobva yabata pane mwana womuroora wangu akagarapo saka mhepo iyi shuwa yanga iri mhepo yanga itori nesimba but kushereketwa yakabva yakundwa pawa yaiuya tichitaura nayo mukaona imba iri panapa imhepo yakati vakaimba yamai vangu ndo mandinosvikira matora mabhonzi angu ndokubva imba yavakwa tiri kuenda pamberi mweyo tasvika muzouti tinototora mapfupa mhepo yange yatopimwa wozinawiri kuti ipavava ndeyekuti pamhepo iyi iri kutofumura zvakawanda takatanga takawanda vemusha uno maira shumba but tiri vana wokwababa mukuru kwete wokwababa mukuru kwete wokwababa mudiki ana babode vangu vari 3 mukoma nomunin'ini saka ava mwana muzukuru mwana wemba hombe ava mudhara vanhu vemba number 2 kogoita vamwe vanokurira wemba number 2 imba 2 yechipiri ino vakomana vaviri saka tadaro ava mukoma vakura vanhu mhuri yavo vakabva vabuda process yatiri kuita nenyaya yekushereketwa watiri kuona ende vakazviratidza vega kuti vane zvavari kuita because tiri kunzwa unyeri kupo kuti vanhu ava vari kuenda ikoko kune mapfupa kwashinoshereketa zvisinei asina basa nekushereketa kwacho tichiteera mhepo ichiti inozvikunda saka mhepo yaramba tobva tazoenda kumasvikiro kuriko kwatiri kuenda iye zvinezvi takaendako namai mataracha hasati apera tira kuenda kunonzi kwaSvembere kudarika kwaMudhindo ndo kune mhondoro ichabatana nesvikiro riri pano pawachenuka apa kuti tiende totora mapfupa ekuti tigokuchengetedza saka nekufamba kwenguva inei mari ndiyange yatitiza asi tine vamwe vana mukoma vari kuHarare vari mumapurazi ndo vatachitimirira iwo kana takohwa tifodya tedu totengesa tokupai mari yetransport ndo patamirira kuti takatumirwa mari iyoyo process yedu yakutoenda nayo pamberi kusvika pari nhasi takangomirira mari idzodzo dzetransport kuti tiende kwatira kuenda. Ko tiri kunzwa kuti makange matotenga bhokisi hungu kuona pasiya takavezesa kofini kuti tiri muzukuru dari kuGURUVE tikavezesa kofini yekuisa mabhonzi iwawo saka kofini takangoidzosera ikoko tikati ichengete sezvekuti tichiri muprocess hatisati taitora tichazotoitora kana tatora mabhonzi kofini takatenga iriko kuGURUVE zvichireva kuti chero nguva zvikangonzi zvaita kuenda unotora kofini takuenda kumabhonzi.
asi pachivanhu hazviyerere izvozvo. Pachivanhu zvinoyera but nenyaya yekuti maprocessing acho akabva aramba kuti zviite geche nemusi wacho watakatarisira kuti nemusi watotora mabhonzi. Nekuti semaziro atinoita isusu sevatori venhau tinoona nhau dzakadai so dzichiitika kunzvimbo dzakasiyana siyana. Yes, kana ipapa ivo vacho svigiro vacho yakatotaurwa nezvazvunzi iyo bhokisi ratakatenge inoperera kumhondoro kwatiri kuenda kwasvembere ikoko. Ndiko achanotaurwa nezvazvo. Saka ipapo muri kubvuma henyu kashumba kuti makatiresvei kukasika kutenga kofini? In fact hatikati takakanganiti takareswa because takati nepressure yemhepo yaititungamirira nguva yacho. Saka nenyaya yeuchereketo wanataura wewe kune vamwe vari kutya kufumurwa. Iye zvinezvi takanzwa kuno munhu akaenda kumapfupa ikoko ndobva andobayiwa nomubanzi pasi petsoka. Abayiwa nomubanzi pasi petsoka pauti naiwe yamutitumbure akona paano fesi yemunhu. Takatomboita nhau iyoyo. Makaita hongu do same people wakaora ichi mukomana ushereketwa iwo vari kutya kuti once tatora mapfupa aya takachengetedza munomusha muno yahondo nevanhu vakamupunza. Saka they are trying kuti vasidefende kuti tisabudirire timabhonzi atisaatore but tiri kuti atora. Kwatiri kuenda zviri kunzi tinofanira kuatora mabhonzi ewa munofanira kutomuviga mukomana vachida vasingadi tichamutora tomuviga gore rino. Ini ndinonzi Martin Chisepo. Kana uya atitaura pano iyi chokwadi ndinongotsini kutaurwa nemunhu kuti handisi kuziva kuti chii chiri kuitisa kuti zvinhu zvichafambe zvakanaka. Ndozvotiratidza kuti pane vamwe vari kuda kuti zvisafambe. Saka isusu tine shungu yekuti tigadzirise musha wedu. Mukomana wayo tumutore auye mumusha. Ndo nhau yatiinayo. Ndanzwa pambotsanangurwa pekutanga ndanga ndisina hangu kunge ndazovabvudza asi pamwe munokwanisa kutibatsira. Vanhu vakaponda mushakabvu muri kuvaziva? Kwakapondwa vatotaura vega. Vari kutaura vega kuti vatotaura vega kuti kune kwaMuchiwa, kune kwaDesoza, kune kwaKunguma, kune kwaGorotoma. Kama kabhuku kari kuseri kwekwendani kitaba papa Desoza kane kubhuku rikumberi ati mazazvo aitika muhondo ka vaita pfungwe vanodaidza maneresi bhuku sesipana vatobvira pachikora bhuku ravachipangura sekeni nyani Chisepo kavhura muropa vari kutsvaka pasende mabhuku ese anenge aripo. Saka mabhuku aya anenge ana muchibva vakuru vaya vanga vakati apa bhuku vese vakanga vari involved pakupunzwa kwemukomana uyu ende vanhu vese vari kutoona tsekwende nomukomana muri kufiwa uku kwete mbichana kuri kufiwa but havasi kuda kutaura. Takatomboenda tatombotaura tikatsana kwaNyamuseve kumhondore kwaNyamuseve kumapurazi zvakanzi uyai titaurirane. Vakaramba kuuya takaenda ikoko satateka kovingi kuti chitiratidze pari mabhonzi edu titore tenoviga mwana wedu. Vakaramba asi zvinhingampinizvo vari kuzviona. Vakamutorera bhasikoro, vakamutorera wachi, vakamutorera karedhiyo nembatya dzanga akapfeka. Zvinhu izvozvo zviri kutotaura uku
vanazvo mudzimba mavo zviri kutovanetsa asi zvokunyepa zviri kutoitika ende kuti kufiwa saka vari kutoda kutumira mamhepa yakuno bheki kuti mukomana arwise isusu itisina kumupunza ndobati kuti hacha manje kuti vachida vasingade tiri kutomuviga nemasvigiro akutitungamirira totomuviga endera mberi namudaro. Alright. Saka imimi sasa bhuku tingati nhau yedu yaapapi? Nhau yedu tinotomirira ivo patikaisvitsa nhau iyi kuti vatitungamirire. Saka kutsipikwa kuri kuitika uku kukaramba kuchiitika zvorevei? Handione vachibudirira kuramba vachitsipika bhozi mufuyu ane hasha kana kwatikaenda kuti takatozonzi makanonoka mukomana anogona kukotora emese nemabhururu ake saka takuzviita kuti takaona mari yetransport yatakamirira takuenda kumhondoro yacho iri kutaura kuti svembere nemhondoro iri pachenuka dzienda dziri mbiri toenda ikoko toita matare edu totora mabhonzo toviga. Tochidzoka panhau yemba iri kumashure mataka ivakisa ndiani? Iye mufi mhepo yake ndo isati yasanzurwa nemushonga retimu yedu vachibatsirana naye wavo wozi mukuru wangu takawanda panapa tatiri mafemiri matatu kuti mwana wako ababa mukuru anabamuni vaviri asi tasara tiri vana ana baba vedu vese vakafa vanga vari 3. ini baba wangu ndiye goto baba wavo ndiye number 2 baba mukoma wopano ndiye anga ari mukuru ndiye wanga ari wakuru wofu saka tina mukoma mukuru anokurira nemhuri yake vakabuda muchikwata chedichi vanamata kwamarangi panapa vari pakumana namata kwamarangi vakatokumbira kuchechi kwavo kunzi endai toda kuiga mwana wemubhuru wedu vakashaka muhondo vakapiwa nguva kunzi endai munopedza zvese izvo kana mapedza muze musunungurwa kuchechi saka takushamisika takunzonzi iye mukoma watikutaura akaenda kuchechi kutoti ndadzoka kuchechi da kusunungurwa andakanzwa unzi akabvunza unzi ko magoya mega sei chii chaitika kuti mudzoke mega kuva mwakomana vanonamata chechi havana kuuya sei zvikanzi aiwa isusu hatisiri wemba iyoyo chaiyo waliona kunzweka kwavakuita mani hava kuti havasi wemba chaiyo asi tiri one family anavabwedi mukomana nomuning'ina same mother same father. ini ndiri mwana wachisembo wenumber 3 sei ndichimira asi mwana mukoma wangu iro saka torega vana vachitambura isana vacho tiripo ndizatati isusu vakomana nevamwe vari kumabasa vari kuharare vari kumapurazi mangura karoi kupi takawanda seisemba yakawanda but iye one family iyoyi ndo vazvikamura ndipo vanguva yapera iyo kwamboya kuti mareporters ezbc kwaDenis vakatotaura nemukomana anochenza kumachina uku ndikatoona mavhidhios achini vachinetsana uyo mwana nana baba vachinetsana ninyaya yeurombwa huri kuitika pai kuti vanongofa every November oga patefa munhu. Tisu takasvika ndimakasvika dana bhururu yedu ndo timu yacho iri kutiza pano ninyaya yeurombwa ihwo ndio timu yacho kutinetsa iyo ndio timu yacho iri kutinetsa iyo. ndanga ndiri kuda kudzidza hangu
takatarisana nenhau yemhepo takatarisana nenhau yemba kuti mhepo yakavakisa imba ichiti imba ndechi basa rayo. Imba iyi yakavakirwa chinzi ndeimba yamai vangu nabobo wangu ndo mandakaberekerwa. Kana ndabva kumune mundisamba mamai vangu muzimundiviga bosi kubva pafiwa panapa paparara amai guru nanamukoma vakazipedzera amai guru zipedzera kufa imba yakasvikira pakudonha. Mwana mukomana mukuru ndani yadhuweri pasera murikukadzisa havasisipo vaningina havasisipo pasera hanzvadzi dzacho nhatu. Panzvadzi nhatu idzi kuti dzemumba imomumu hatisi kubatana navo. Vari kuudza isusu kuti muri kuvavarirei kana kuda kuiga mabhonzo kuda kudya mabhonzo here aimini. Tikati aiwa zvinowanika pakutaura tichasangana kana taungana paground. But mhepo iri kuti ida kuigwa ndochokwadi. Kana kwatiri kufamba kwacho ikokoko tikutonzi motomuviga. Otherwise pasina iyo zvimingamupini zvakazotanga kuitika izvi vanzi vaona kuti mukomana bozi mukomana Joshua kuratidza kuti imhepo Joshua ari kungodhumira dhumira. Saka pakudhumira ikoko manje zvanofanira kuti opinda mumba mangu kana sikupinda kwanga akaita mukomana wangu akagara apa kunamba 3. Mukomana ane makore manganini? 11. Ane 11 years. Uyu warwadziwa kuti ndozvaitika. Anengoendawo nehoseri otsvagawo wokupushirawo kumba kwangu. Ina ndowandotaurirawo ndorwadziwawo ndopushirawo kumba kwamudharawo kwamukoma wangu. Mukoma wangu warwadzirwa wopushirawo kumba kwamubhururu anyone. Saka izvozvo zviri kuziramba kuti zvakanzi batanai. Mabatana amaita chinhu chimwe chete. Saka tikuona vamwe vese mafamily edu even ikokwe kwamakamuri kwadhenisi ikokweyo kotorere madzishumba hobho vari ikokweyo takabatana nawo panhau. Vakanzwa vanonzi ana chikwati tiri vamwe chete takatobatana nawo panhau iyoyi. Saka zvatiri kuita vaitenga vachitotifonera mapapi chiri kunetsa nokudei zvese mari dzemafiwo emotobheki kwese kwachifamba vanga vachitisponsor. Saka takada transport yekutakura vanhu momho yakati wandi toda kahalf ton karori kekutakura vanhu toenda kwaMudhindo kumhondoroko todopedzera nemhondoreyo toenda kumapfupa toviga ndopayasari iri nhau yemba ishwa. Mukomana akatopega achitatavuka kuti tikadzore tikove takamba kadiki sikanzi ngaidzokere zvainga iri. Akatorongedza zvidhina ndiye akarongedza zvidhina mumadziro kuti ngaidzokere painga iri. Saka imba yakabva yavakwa. Ari kupi ari kubatwa nemhepo? Aenda kumukoma. Mwana mudiki siterekezo kuti kana unze dzimwe nhoroondo dzaaitaura dzacho you can't believe kuti munhu akafa 78 nekamakane 11 years ari kuzviwana ku. Saka tati tokonamatawo kuna Nyadenga nevadzimi vavo kuti kana ari wedu wokwashumba tichamuviga chete. Ko mataura nyaya yevaya vakabayiwa neminzwa pasi petsoka pakazobuda fesi yemunhu muchizvilinga muchiti mabasa iwaya zvekare zvichireva kuti navo varipowo futi pakuuraya mushaka. Yes. Timesa tiri kutaura nezvazvese vanotoziva nepane mabhonzo acho makasvika area iyoyo soka nzvimbo iyoyo yakaurayirwa mukomana iyo pane chibhoro pane namatira mapostori komatanga paitira musangano so panotove nezichechi rahombe rakavakwa ipapo. Wakasvika panzvimbo ipapo kana wakabvunza kamwana akadai so unonzi kwakuendewo kumabhonzo anoka kuendewo kumabhonzo anoka kuendewo
atimukona but kuti vatiratize hapana. Iyo musi wataenda ikoko takatogara nevamwe vacho vanobhuru vakauraya vamwe vacho vakatofa vachita kuti abeda mune mamwe matambudziko ari kuitika mudzimba dzavo, asi tiri kutiraya kuti tivabatsire kuti vakomana hatigare pasi tirangane chinhu chimwe chete, ngozi nepera nokuripa but vari kuramba kuratidza kuti havasati varwadziwa. Nyangwe tingata dzimwe 46 years more vanenge vachipera kusvika kuchasara vana vadiki ndovachazobvuma kuyazobhadhara. Inonzi John Kandi, ndiri muzukuru wamachisepo munomu. Padare rose iri ndinoriziva zvakanyanyisa kana mavambiro aro nekutanga kwano kusvika pari zvino. Nokuti takaritanga 2020 tiri kwaNyamusero. Dare irori rakazomirira pamusana penzira pei vanhu vavafuta vakabuda mukati matiri kuburikidza nekusada kunzwisisa zvekutaura vamwe vachiti ivo vanofira kuChingeteni. Nhasi uno dare rakauya namaiguru avo kusvika rasvika muno mumusha varwara. Rasvika muno mumusha tikarigamuchira semusha wekuti basa rifambe mberi. Asi burikidza nokufamba kwatakaita tichimbofamba nenhau nemumwe wataifamba naye rakasvika pakukundikana. Tikazosvika kuna svikiro riri pamusoro apa pawachino ndarati kufamba naro. Imba iyi mavakirwa akaita iye mufi ari pamukomana yeye yakanditi muzukuru wangu zvauripo panapa ndotovaka imba ndika sebaba vacho vakakwanisa kuunganidza zvidhini ndakavapa ndini panokomana anga aifanira kunge akavaka imba iyi nokuti ndiyakanga asirwa stendi naambuya. Saka iwe mukomana yeye ndakatimufunga ndakaminga kane kwana katatu ndichitumwa nemufi ife mukomana ndarusvikwa nemufi ndikaenda kumvuro tikataurirana akandipa mari tikati sekuri munhu murudo ground akasvika pakuti tikauya naye svikodi mukomana iwe akanga asirwa imba achibva adzokera kumvuro tiri munhu aitimbotibatsira svikedzera iye mukomana akazosvika pakuramuka achiti amunofamba nechikwambo. Tikati chikwambo nhasi chiri kutaura kuti vakaimba zinhasi uno imba iyi ndakaivaka 2 days. Simba randakawana paimba iyi ndakashamisika kuti ndakaruwana kupi. Ndakavaka simba neimba iyi nechido chekuti sekuru wangu awezoibva muno mumusha. Imba ikapera tikakakatembe mapangwani ndikatema kuyadhi kwangu tikauya nawo pano tikakaka tikati tende tikapedza. Tikafamba nebhora redu tichienda kugona mupingo kusvikira taona kuti mhepo yedu iyi haichafamba zvakanaka. Pane zvimwe zvezvinhu zviri kuitwa nokuti pane mashoko anenge achibuda mukati mukufamba imo kuti mafambira mahara nokuti vamwe vanenge vachitotiseka kuti kwese kwamuri kuenda kunofambira mahara hapana chiri kubuda. Ino imorovha ndo zvakaitika nokuti takachitoziva kuti mukati medu mune vanhu vakabuda vaye vakanga vachiita mabasa avo akasarura saka vanenge vachingoita nanhasi vachiri kutongoita. Saka manje pakasvika pamusoro apo vakomana ava vashuva vakabuda takangoona nemadhudhibhaika vachingosvika. Asi takazongonzwa kuti mukomana anonzi sekuru Joshua akutaura kuti ini akatondifonera feya kuti semuzukuru ana basekuru wako ndaida kuvarova kwaro kwaDennis. Tikati sei sekuru kanzize vari kuita usherekero hwakanyanyisa kuburikidza nababa wavo. Tikati manje sekuru kurova hakusiri kunotaura asi chinopedza kutaura kugadzisa musha chiti kuti zvinhu zvifambe. Saka ndo zvandinoziva. Saka dare redu akazomira panzira pamusoro kuti misvikiro redu ranga richimbochema nenyaya yedenga remvura richimboita mutsanyi wemvura. Saka iye zvino zvipagara mwedzi apa takutotarisa kuti dare redu rakuti rakuchifamba. Pavanongouya vachati tichiedza tobva taenda kumba kwavo toita mabasa yotitaura zvokuita takutienda kwasemberi. Saka ndo mazera andinoita nyizvo tokati sekuru nowasa vakaponzwa nevanhu vakwadhisoza ndo vari kuchiwa nedzimwe mimwe misha iyi nokuti vakwadhisoza vakaponza ari munin'ino womukwasha wavo nokuti ndokunga vakarora sekuru vari paseri apa vakafa. Munin'ino wacho wogotwe akarora futi ikoko. Vese vaviri ava vaitomborambidzwa nomukoma wavo kuti musanororawo. Saka izvozvo ndo zvakonzeresa mai kuti nhasi uno Noasi akasvika kuponziwa akafira musikana kumba kumukoma. Saka vakadhisoza manje ndo vari kuchikwa stereki nevana kana KUMA nekwana Gorotuma
saka vanhu ivo vari kutya manje kuti isusu tikabudira zvatoda kuti tibhadhare tikangwangozi vachiti kuti tabhadhara apa vane titema nematemo nokuti vakati imi mukangopinda pamberi tokutema nematemo saka ndozviri kutya vamwe isa asi vane widing ngekuti vapinde mune zvakanaka but ukadhisoza ndovakaoma musoro kufunga tichipesa dare redu panapa pasera parunyanadza taifungidzwa kuti tiri kuwadzana navo tikapanana mazuva asi fambe panguva vatipidhigukira zvokuti nhau iyi yakatotosvika kuna chief bepura kwavo ikatoti tikatoimbotaura nesvikiro rokupurasiro kunonyamuseve achiti enda nematsamba aya munyorwa wematsamba akati svikiro chief bepura akanyora masamoni akasamoni ako nekunguma disoza gorotoma namuchiwa iyoyo kachino kacho iye akaoneka tsoka iyo vamwe vacho varimo mukati mokupunza kwaniwasi saka kuri kunzi mabhuku 5 takaenda kwamuzviti imwe tsamba yakaenda kwamambo chipuriro kwada nekupolisi izvo zvitotori ni mupurisa wepeace watinofamba naye kwatakuenda ikoko tikiti titori naye michengedzo womutemo tinge tiinaye kuti mambo chipuriro da mapumebva chajo paguruve veti hapana sikuziva nhau iyi zviminga mpini zvezvi zviri kuitika zvisezvi totomuudza iye mupurisa watofamba naye kuti iko zvezvi zvakuitwa nemasvikiro ndike chikudza apo napo kuti taapapi kana wasvika musi wokuenda tinokudaidza kuti chatichenda. Mwana muri kuona pamufananidzo ndiye mwana wacho ari kubatwa nemhepo. Umntwana elimkhangeleyo ke kathesi nguye umntwana obanjwa ke ngumoya. Ronzi Shepherd Kisepo. Akaberekwa pano pa Kisepo pana. Dambudziko rakatangira kuHarare ndine mwana ndambudziko resviko nemhepo. Mwana uyu akabva kunoku muna December achienda kuhoride kwaamai vake avagara pavo. Saka vakatamba Christmas mushe kupinda muNew Year mushe after New Year manje ndokazotanga dambudziko irori. Vakatifonera maigoro vachiti kunoku mwana adona ndozvaanombooita here mwana uyu vachibvunza pafoni. Tikati aiwaisa hatina mwana ane dambudziko rakadaro. Ndikunga tikatora kunetseka nemadzimai. Mushure munge maigoro vatitaurira mashoko iwayo asi tikati akwanisa here mwana uyu kuti auye kunoku. Maigoro vati nesituation yaari mwana uyu akwanise kuti kuuya ikoko egani. Regai ndione ndingaite sei. Vakafamba before vasati vauya kunoku mune mavakafambawo ndibhodzi dambudziko rekunoku. Rataifambira nhau dzamanzwana nababa vane musukuru yenyu. Twataifamba tiripo 4 saizvozvizvi. Tichienda kwataienda kumasvikiro ikoko nedare rediro riri. Saka maiguru vakaenda kwakaendawo vachibhodziwo onzi mune dare nyira mukatanga imimi kumusha mungapedzesa here. Ndozviri pamwana uyu ende mwana iye hasi ndiwo kuti ukutanga kuzviita. Ava vamboziva nezvokuno maiguru ava. Ndobva vazoenda futi pamwe futi mboza vanogara kuHarare. Ndobva vazoudzwa kuti zvimwe chete izvozvo futi. Ndobva vakazouya nemukomana uyu asingakwanisi kuti angafamba ega mubhazi nehanzvadzi yake yanga abva nekunoku achienda kuHoride. Saka paakauyawo kunoku ndipo takuonerawo dambudziko racho tiri pamwe chete. Nanhasi vachiripo vakatomirira dambudziko irori riri ratiri kufamba nairori maigoro iro. Vatotadzawo kuenda kumba kwavo kuHarare. Vatomirira dambudziko irori. Sakawo tiri kufambawo nanhasi tiri kufamba dambudziko irori. Nenhau yemukoma wedu yakapondwa munondo. Yes. Saka tingati nekuda kwemhepo iri kubata mwana achiri kukwanisa kuenda kuchikoro here kuti akamira. Hungu anga ambomira ke kumashuroko nekuda kwedambudziko irori asi pari zvino ayo ari kuenda kuchikoro. Ndinonzi Chenai Chivambe ndogara hangu kuHarare. Nhau inoitika ndezvekuti ndinotora vana vemunini wangu maholidays ndishovadzose. Saka hakusi kutanga kutora mwana wangu. Ndaitora nguva yese achiita achidzoka. Asi pandakamutora gore rapera ndopandakakadzika nechikadzi takaipikawo. Kuti kwese paChristmas neNew Year aiwa aitamba zvakanaka tichitongofamba.
ndofunga zvinhu dambudziko iri ndakatanga kuriona musi wa5 kuri kuma2 saka mwana akanga achingoonawo zvavo mavhidhiyo vari mumba akaenda wandakangogarawo pamumango ndozonzwa vanhu vakuti mwana adonha ndikati adonha hanzi ndikati adonha ega here zvaakaita izvika hanzi ndikati chii ndibva ndati havana chisuduruka ndisvike musiya yakadaro chiko chiri kumboitika pamwana angave chiko ichi chipare here kana chii ndione kuti mwana uchichamudi chiri kudara kana kuti ndione mwana zvishwa ndakasvika pane mwana ndakaona mwana akaita chando paipisa pake ndiapa chete apa pakaita gomba mbabvu dzake dzava dzakadai dai so achipisa komwana chii ndobva ndakazoshedza mukomana ndikati ngatibatirane ndibva ndanomisa pamubhedha ndamusawo pamubhedha wose kuna matoi ndinonamatawo zvangu keshe asi bva ndangonotawo zvomuteuro wedu bva ndati mwana ndopaakaitsura ndobva ndati ko chii zvikanzi hapana ndikati chimbogara muno munongoziva zvevana vadiki time abuda aputsika ndopandakazobvunza kunana mai vevanhu ndikati ko mwana dambudziko rei kukura kwake kwese kwaakaita zvikanzi hapana ndikati kwaana here chirwere chekudonha zvikanzi mingi maigura hapana ndikati ndo zvandani zviri kuno saka idi tagara iri sandi mwana uyu akadonha futi saka varipowe panext pangu pandogarawo vakanga varipo vachibvawo kuchechi ndobva vanditi uyai nemwana uyu pano ndobva ndauya naye ndobva vamunamatira zvikanzi muri kutsvangeiko dare ramakasiya mumusha ramakasiyidzira parodhi makasiyirei eni kana ndichiona hasi wekutanga mwana uyu zvinhu izvi ndezvekudhara mwana akatopenyu nhingiriki ndezvemumusha ende munopedzisa dare iro asi chandiri kukumbira kwamuri amai musabvume kufamba muri mega kura kuti tifambe tiri murume nemukadzi vakaramba zvikanzi musabvume kochii bva ndazotorega ndiendewo kunobva zvikanzi ndizvozvo nyaya ndiyoyo mwana uyu kana ndakamutarisa mhepo yakayakare asi kuti menga musingazviona apa zvakuti asei zvakuoneka endai munoti vanhu vapedzise dare rechii repamusha asi madonhero aita mwana ndiwo akanga akaoma mwana aingodonha kana pamatombo pachii tauya naye kuno ndakauya ndakamugara naye ndakamugadzika pamakumbo ndichingoburuka pandakangomuti sufu takuburuka pagurovo ndikatsvanga ndongwangapo ndobva watambira mwana akabva adonha futi patepnasi papo pu ati mainodonha achiti marute chii zvese akati ndiri kupiswa obvati ndiri kutonhorwa ndikwangu achiti ndiri kupiswa anenge achihita akati ndaakutonhorwa anenge ari chando kuti munhu ari mufiriji vatauya naye pano obva tagara aiwa hatidi kunyepa mhepo yakati mhanyisa namaiguru angu ava takamhanya akangobuda mumba zvatisingafungire tikagomhanya akadai zvekuti takakwinya tikamhanya ndokuzviti mudenga chetu po maiguru ndomubata ndobva auya ndobva mai baba vacho ava ndivavauda kuti vadi vasvika vakapfunyurwa simba rakaita kusiya vadzikwa vakutanga spidi saka mungona tinhu taingoita zvokumhanya nemhepo yacho tichingomhanya kusvikira mwana ari kungoita zvaari kuita haana kurogera aingodonha pese pese kana kuti matombo ese amaona ipo pamusuwo paipa hapana pasina kudonha ini ndangoti ko zvino akasangana ropi nomusoro tinogoita seiko mwana izvini ndangodaro kuti tinogosvigepi mwana kudai kuti tingachengete mwana kana asangana nemhetsero yake anenge akutopenga tikaramba nayo mhepo iyo ichiita yakati ini handisi kudzokera mumashure akatanga zvikabvarwa dare rake zvikanzi ndiri kukupai 4 days ndakuti imba ipere vanhu endai munosakurapo pachene vanhu takaramba takati zvakangomubata zvekumanheru akauya ndokutanga kutara imba yake ndokugara amai panga paine mhundwa yesora pasina chimudhura masora akasvika nemuchengo auya zvikanzi ini handisi kuraramba menyu kunoraramba kwangu akatora vana vepano vava vari 4 tudiki ndobva araramba pasina kana chengwechi
adaro mwana isusu hatina kurarama pamuta watakangoti tikangoda tichingomutarise asi mwana watakamwana akanga akangogara pandaimutarisa pesa akanga akangogara akangochonjomara mwana uchi tese tangoti kati zvinotoita sei ndopakazoshingawo baba kuti vati unokutakura zvikanzi vakaimba ndikupai kuti imba 4 days inge yapera zvikanzi kana yapera dzazvikani ndinokutungamira kunotora zvinhu zvangu kwandiri mundiuya naye pano mwana akadaro takaita zvese izvozvo ndokuvapa imba nekuita sei mwana haana kurejera imba yamira ava pano nepano imba taenda kunotora zvabva zvanzi tiba pana chakaitika tikati pamwe zvadini zvapera mwana kuchikoro enda we aenda kuchikoro takafonerwa yamutore mwana kuno chicha ari kutoratidza kuti dombo iri dawira mwana uyu adatodhemejeka akawira akadai mufeso baba ndokuuya zvika ndo zvati kutaura tari mwana doko patakarambawo tichifamba tafamba kwatakaenda ndokwakatozorodzera dare nhasi kuti mwana asimukaende kuchikoro akatanga muna manchi muno hana 2 weeks achienda kuchikoro mwana ngwese anga akangogara ndo patakafamba nana baba tikafamba dare racho ndobva zvanzi imi muchishandai mwana uyu itai nezvinoti gadzirai mwana ndimi amai gadzirai mwana uyu mumuita sei aende kuchikoro ndobva ndaita zvese zvavaitaura ndobva zvanzi mwana ngachienda kuchikoro ndokwatiri kuenda ndo akati mwana ngaende kupi kuchikoro ndokuenda kwakaita kuenda kwaari kuita kuchikoro chimurega achitamba namo nokuti tava kungofudza kunge mombe kuti akangoda anomhanya akadai anongopudzira saka kuenda kwake kuchikoro saka ndozvo zvakangondibvisawo nekuti dambudziko racho rairi kundirwadza usvikawo pari zvino takangomirira kuti ritase ripere nokuti rakangohengwa zvikandangoti mwana ngaende kuchikoro dare risati rapera maitenge tikudaiwo panhau dzedare iro kusvika ndazokuti chimirai ini ndinonzi Ema Chivandu ndofunga handi ndine mwana ari kurwara chirwa nemufi kundibatana nhasi chikundirwadza chekuti vanhu vakatanga semusha sekuti avana baba vari pana pamusoro vakatanga nyaya pane ana vavanoti mukoma ndakatanga nenyaya yakanokumura magemenzi kuchechi vari chezvuru vakatoda kufambira nyaya iyi ndofunga vakauya ndokuti unganidza vatatevera nyaya iyi vatabvisa mari takaunganidza mari ari August taunganidza mari mhepe yaitaurwa pane mumwe isati yasvikawo pane mwana wangu tesi takatopindawo madonation kuti sezvo bankuru isati vazivo zvangu vari kuti ndodo kuti kuvigwawo saka ndingoite zviudiwa pai pamusha tabva tabatanidza mari dzino chikunyanya kundirwadza ndechekuti taunganidza mari yakadyiwa mahara nhasi vanhuwo ndovodzokera uenda kuchechi apo obva vasundidzira kumwana wangu zviri kundirwadza zvokuti ndakapinda kuburitsa zvimwe zvinhu zvandisingafanira kuburitsa nedambudziko remwana kusvika tizozungurira pari nhasi ndakapinda muzvitura muzvipfuyo kuti ndione kuti chii chingaitechi mwana kuti awane paanira sei azorodzike nedambudziko ringainaro saka ndichitsigira umwe mwana wangu wamakataura naye kumapurazi kana kuine vanogona zvezvaakataura muno mumusha makaremerwa makaremerwa zvokuti ini pari nhasi njere dzangu hasimuchi kuti kubatikana nezvaita mwana wangu nevanhu vakauya muchiti muda kuita basa iri nhasi ndakukudza kuti zvinhu chionai zvaakuita pamwana pa shoko rinondirwadza kuti chikwambo kopesa apa musati matanga nyaya chikwambo chichaidi kuya chichitaura izvi matauriro achiuta se achiri kuita imi nyaya ndii makaitanga yemufi auya achitaura kuti ndii makati takuisumudzira nhasi zvezvi maona kuti maisundudzira kude mumwe makuti aiwa zvakwana sitakuenda kuchechi zvinondirwadza dai kungo kuine vamwe kwamunoziyawo vanogona kuchenesa mimusha vanongokwaisepo wakaremerwa hazvina mhosva umwe akabata nekusaziva hatina zvatinoita asi toda kuti tichene tikwanise kugarisana mune zvakanaka nokuti apa hapana kugarisana ndiri mutorwa ndiri mwana mudiki pazva zvakuita kuvayo kumhuri yangu ndozvasvika pamundibata
ndizvo zvipindura zvezvizvi. Vakati tibvise mari, tikabvisawo mari nerudo, tikabatanidza. Vakatiisa zvatiitisa sevatorwa, tikaita. Nhasi vasundidzira, nhasi vageza maoko vamira pasaidhi. Iyo inyau yekundibata. Ana baba ava havasiwo vega vari muno mumusha, asi pane vamwe asi ndikureva kuti ivo vari kuti ini ndini mukuru pari zvino. Kuchona kwakaita joki akundurwadza kundibata. Kuti vanogosomora joki zvinhu zvakamira kudai, variwo vakatariswa newo vaningina nevana wavo kuti ndo vachatitungamirira. Saka sokuita zvazviri kuita munomu, zvachose asi kuzati tichawina here kana asi tikukushuwira kuti tihwine tigone kuviga mufi sematauro ari kuita, nekuti hasha dzacho dzaari kuuya nadzo dzakarema. Nokuti mwana uyu paairovera nezvaaita ipo pana ndikangozvifunga hanyangu inorova raudzira zvekuti kana pandakaenda kuchipatara ndarwara BP yangu yakwira singaiti, nokuti nongoti zvikamubata tikangofunga kuti kana achitamba tokati ndikangonzwa nzi mwana aitenge chitamba handina kumuona. Saka asanyanya sogutsikana pamukana sozigutsikana, dai vangu varipo vanogona kubatsira zvekutaura kwakaita mukomana makataura naye kumapurazi kuti iwo kuda kuuraya vanogona zvavo kuzvigadzira kana vanogona kuzvipira vamboya vambotichenese mumusha uno, nokuti ivo vakuru ndo vari kusara vachipukuta vana adiki. Saka ndo panotirwadza ipapo senyaya iyo yakanangana nenhau yemufi. Nditokumbira kuti daiwo vasvika pakadai ndokuti ndikuona kuti vane simba, dai varega kukurirwa simba, nekuti mwana enga asingafambe, enga asingagara, waitongogara zvezvandakaita ari padhuze pangu apa, enga asinga kuti aende kutoireti kumuperekedza, kuti aende papi kumuperekedza, asi pari zvino nepo vakambotiende pati kufamba napapa. Aiwa ndikuona dai zvenge zvarega kuvhiringidzwa nevo vavhiringidzi vanoita semakwai ivo vari mapiri. Saka ndozvandokukumbira kuti dai zvenge zvangofamba saizvozvo tinozvipedza, nokuti zvivana vacho zvinongobatira zvinongodii. Saka ndikusvika pakuremera kutove nevamwe vakatobhadharwa vakadya mari, vamwe vakapiwa mombe, vamwe vamene whatever, but ivo vanoti ndana vangu zati ndakapiwa mombe, but zviri kubuda kuti kune vamwe vakabhadharwa ende vari kushandisa mufi iyeyo, vari kuenda kumapupa uko vachitora mapupa something about vanotori chikati dhagare pamapupa ipapo here kana kuti mamapupa acho ari kutora mapupa, you don't know, but hanzi padhuze nerwizi, karwizi vakanozara mvura ichinaya asi mapupa aya haasi kuenda. Pavakasosera nazvo vari kuona kuti mapupa aya aripo, kana imbosvika kuti mapupa enyu aripo, mvura iri kuzara sei asi haisi kusvika kukumbura mapupa iwawo aripo. Saka chiti we hope this time tiri kubudirira, tiri kutomuviga pakashaya takamiwa patiripo panapa. Amuri eZimbabwe ndicho chirongwa chatakupai. Ndinovimba tadzidzawo zviri zvitatu uyezvo ndo zvimwe zviri kuitika munyika yeZimbabwe. Phakaipa akunzima njengokuzwa kwenu balaleli, yilo-ke yilo uhlelo ade siliphathelelo namhlanje. Asithemba ke lifundile okubili okuthathu. Imuli ikhalile ithi hayi nxa bekhona njalo abancedisayo imuli yakoshumba leyi ifuna ukuncedwa singazi lo shumba laye lapha laye khonapho limfake la futhi khonapho kana mondo redzo hapana chinoramba asenguwa dzese muri yeZimbabwe tinokurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Andrew Neshamba Atadiwa Nashe Kutama. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu,
Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga. Iwe maki iwe mkaranga.